handinenge ndichitopinda mune vanhu vakafa ndichivaona vese. Kana baba vangu nditaura navo Madiro vakafa, hama dzangu Laki pandanga ndiri pano ndada kutaura nalo Bengula, kana Tsvangirai chaiye ndakataura naye. Vanhu vese vakafa mafiro asiri iwo, mweya yavo haizorori. Machaina anga agarira mudenga because nyika yaibva kuguma, rapture yaibva kuuya muCovid. Right, muri yeZimbabwe kusangana watiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. But kana makazvitarisa nhasi ndina mukoma Giant, mukoma Beast, adi Beast. Ya, vachataura nyaya yavo tichakurukura nemi muri yeZimbabwe. Mukoma zvakamira sei? Hatirare ini ndakanaka ini. Iwe hautorari sezita rako ndakuona. Tinosvika chero wasviba, chero makuseni, chero pakati peusiku ayo tinosvikira tinodzifambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mungakwanisa kungoti turi kumhuri yeZimbabwe kuti nyaya yakatanga sei ende tiri papi zvaizvizvi? Zvaizvozvi mwana wamai, ndine dambudziko randaita ini riri kunzi ndikurasika njere. Vari veukama vari kusanzwisa chivanhu chiri pandiri. Ndakauya pano pamambo rimwe rezuva musi wa26 ndichiti ndibatsirwe namambo Mutize, vaunoziva ndo mutumwa Sendibheira, mutumwa waMwari angofanana mutumwa Mwazha. Inini ndiri mutumwa Beast, the last akatsiva Mwazha, mutumwa weAfrica. Kureva kuti Africa yamumako akanaka ekuti tipinde muKenani matakasarudzirwa. Saka ndakati ndauya pano kwabva tapinda mumatare mamambo nemumwe mukomana muGiant akazenga akunzi ndilo Bengula, ndozvandakamupuwa zita ranga akupuwa. Ndikasangana naKaneti Kahunda pano, ndikasangana naMugabe aivepo pano, ndakasangana nevese vakafa vese ndakavaona vaive pano. Mairatidzwa vision, ndaitovaona vari vanhu vaimisplaced vapenyu vachichinjwa, wotogadzirwa iwe Hadhirari wewewe wotonzi ndiwa Mugabe wacho. Then ndatotaura nyaya titonzwanana uri Mugabe tiri muchadenga zvakutonedza kunzwisa. Ndakutoita kunge ndakutopenga futi. Right, tikumbura kuvunza mazuva akatanga nyaya iyi kuti zita rekuti Beast rakabva kupi? Zita rekuti Beast rakatanga muCovid. Ndakabuda muCovid ndiri kuSouth Africa, ndakapenga kusvika pakudya tsvina yangu ndisingazivi tsvina itonaka kudarika cheese, inonaka zvisingaiti. Ndichidya mapamba ndikatonzi munhu akagadzira mapamba ngaasungwe, ane zvarukanganisa zvakatadza. Right. Mapenzi ari kurarama achidya mapamba, vanhu havasi kutozviziva, ende disposal yawo it's not clear. Saka munhu wemapamba anoda kutsvagwa, ndochekutanga ichocho. Then ndiri kuSouth Africa ikoko ndapenga kudaro, ndakarashika njere, hama dzangu dzikauya. Asi pandakarashika njere, ndakarashika njere kwemazuva mana nemausiku mana. Ndikapuhwa mushonga weAIDS, ndikapuhwa mushonga weCovid yacho, ndikapuhwa mushonga wekenza. Asi mishonga ndisati ndakwanisa kuishandisa nokuti ndisati ndane matsamba. Asi kutoibika ndiri kutoibika, inodhaka kudarika zvese zvaunoziva panyika pano. Zvoti kutoti vanomwa bhurongo vakararira mushonga wangu, bhurongo vanobva varimira. Right. Unodhaka. Patakambokurukura patakauya kuSouth Park mazuva ayaya, takanzwa muchiti makagara musango. Musango makagara zvenguva yakareba sei? Ndakagara kwe4 days. 4 days kuine zuva, 4 days kusina zuva. Asi kwandiri kwakanga kuine zuva. Maziso angu anga achinja kuti green, ndaiona usiku kunge masikati. Zvinhu zvandotaura zvese zvine evidence. Zvine vakaona. Iwe une video wakariona iwe ndichipenga iwe. Ndakakuratidza. Ndaipenga ndikasungwa kunge mombe. Vanhu vasingazivi kuti maChina anga agarira mudenga because nyika yaibva kuguma, rapture yaibva kuuya muCovid. Asi nenyaya yekuti hapana ari holi uye nguva yangu yaBeast yanga isina kusvika, ranga risati ratonga risati rabatsira vanhu kuswedera pana Mwari, because Beast rakavepo kuti ribatsire vanhu vanzwise kuti isu nemurungu nemuChina tiri chinhu chimwe. Mwari paakatisika chinotibatanidza ioxygen yatinofema. Iwe nemuChina izvozvi hamusharudzi kuti ndoda kufema CO2 kana kuti ndoda kufema ammonia, tinongofema oxygen then carbon dioxide ichibuda. Right. Toda kunzwisisa kuti pese panouya pfungwa yekuti vanhu vanoona kunge makupenga, imi makazvitarisa munenge muchipenga here kana kuti?
ndinenge ndisingatopengi asi kuti ndapinda muchiedza chakadarikidzisa. Kana nchiti muchiedza ndikureva kuti ndinenge ndapinda mudimension yatinoti ini ndinopinda mu7th dimension yekuti ndenda kutaura naMwari direct. Ndichitopinda mune vanhu vakafa ndichivaona vese. Kana baba vangu ndotaura navo Madiro vakafa, hama dzangu Laki panaa ndiri pano ndenda kutaura nalo Bengula, kana Tsvangirai chaiye ndakataura naye. Vanhu vese vakafa mafiro asiri iwo, mweya yavo haizorori. Hauzorori mweya, hauindi kuadhesi. Mweya womunhu ukafa unofanwa kuzorora kana wafa rufu rwaMwari. Haufanhi kufa nekubuda ropa, haufanhi kufa nekumbudikidzwa mweya, unofanwa kufa kuzorora kuoneka, ndokuti mweya wako ugomirira Kristu kudzoka kwake. Saka vese ivavo vakafa vachimbunyikidzwa ndo vandinenge ndichiratidzwa ivavo. Right. Pane zvandingade kubvunza. Ndoda kubvunza kuti panouya kurasika njere, ndevehukama here vanenge vachirwisa kana kuti chipo chiri pamuri chinenge chichikuratidzai kuti wakafamba wakadai unobuda? Kuzenge ndichirasika njere kunenge kwakuita kurwiso kwandiri kuitwa, asi pane paine chiedza kukuratidza kwandiri kuitwa. Chinonetsa ndechekuti kana uchipenga haufanhi kugona kurikola zvawanga uchiita paunenge uchipenga. Ini zvese ndokurikola A to Z kuti ndakapenga ndikaita zvakati. Musi wa28 wachona ndakapenga, vaivepo vakandiona. Ukauya South Park unovaona vakandiona. Ndakanga chandisina kuzita kubvisa hembe zvandakaita South Africa. South Africa ndikatobvisa hembe ndikatofamba kutoti toi ndakashama. Ndikatendera location rwese ndotozviziva zvese. Nguruve ikatouya ndikaikanda pamusuwo wechechi pakati kazviratidza ndikadya mapamba ndikadya masuwa, ndakaita zvese zvaunofunga kuti munhu aiti. Magetsi ndaibata live ndisingagwinwi. South Africa kune magetsi anonzi zinyoka-nyoka, vanongotora direct paline re 33 kana 11 kV, vanongotora direct vaitongotora 8 pasi. Ndaimabata magetsi wayo ndisingagwinwi, ndanga ndine simba rakadarikidza. Saka vanhu vehukama havasi kuzvitambira, vari kufunga kuti kurashika njere. Zvandinotaura izvi ndakandotonge ndiri kupsychiatric, ndakatobuda musi wa28, musi wa15 ndakaenda musi wa28. Ndikabuda musi wa15 marimwe zuro atabva muchinzi right, ndichinzi right, asi mimi maisapenga. Ivo vanofunga ndaipenga, ndichivadzwa ndandakabudirwa, wanga wari mudzimu, wanga wabuda. Zvakatanga sei ende chii chakaita kuti munzi muri kupenga kana uri mudzimu? Zvandaitaura ndizvo vanenge vasinganzwisisi kuti ndikutaura nani, uye zvandiri kutaura ndiri kuitei because ndaiekita. Chandainyanya kuekita, dambudziko rangu randainyanya kurwadziwa naro, vanhu vari kumwa CO2, madhiringi ese anoti pfu akaiswa CO2 iri kuita kuti upenyu hwedu huparare. Vanhu ivavo vachatadza kuona denga, vari kumwa madhiringi anoti pfu. Ndikurira madhiringi ese anoti ukamavhura ane mweya anoti pfu. iCO2, it's carbonated. Carbon dioxide iripo pakuiburitsa setsvina, yakafanana netsvina yatinoburitsa uku. Right. Saka iwe ukange wakuitora uchiimwa mudhiringi uri kumwa tsvina, haina kururama paupenyu hwedu. Ndokunozobva zvirwere zvana shuga, ndokunozobva zvirwere zvinanani. Saka the more yaunomwa CO2, the more yauri kubva pana Kristu, yauri kuita mutadzi. Wazvinzwa? Ndapabata. Yes. Muchigara musango muri kusouth, mazuva makaenda kusouth paipaya, muchigara musango kwemazuva anosvika iwo 4, handi ndizvo? Ndizvozvo. Mairarama nei? Ndaidya zvandaida chero musango imomo, asi kunyanya chandainyanya kufarira itsvina yevanhu ndoyainyanya kundinakira. Inotesta kunge chizi. Nanhasi zvichiri kuiti? Ndikatoda ndikatofunga kutoti ndipinde mudimension maina, asi kungoti vanhu havangazozvitendi, ndingatoidya ndichitoda. Kana yako kutokuraramisa chaizvo. Ndakatorarama 4 days ndichitorarama naizvozvo. Vanhu vari South Africa variko vapenyu vachiri komwe akafa, evidence yandaive nayo, asi variko vapenyu vakazviona, vane evidence iyoyo kuti ndakatozviita, vakatondiona ndichitodya nemiti. Ndararama nekufura miti kunge mhuka, ndichidya zvinhu zvisingadyiwi nevanhu. Ndarama mabhodhoro ndakadya esavhana edoro, but doro manje Castle-Lite iri ndaitoziva kuti mumba umu mune Castle-Lite, nyangwe paine security yakadi ndaipasa.
hapana security yanga iri tight kwandiri. Ya ndakaona mhuri yeZimbabwe mavhidhiyo saya achiripo makasungwa necheni. Ndinai Tichaisa vhidhiyo vakasungwa necheni vari mumota. Asi havafaniri kuburitsa sound. No, because pane zvandaitaura zviri too sensitive. Alright. Zvinokanganisa vanhu. Alright. Iwe chingovaburitsa vachingoona chete munhu akasungwa pasina sound. Sound handisi kukutendera. Right. Mhuri yeZimbabwe chandongoda unongoburitsa first wedding gwenyama vazoti I'm from the line of Judah. Ndinobudirwa naKing Solomon namambo Solomon ndo the beast. Aiwe muyera gumbo mambo Solomon. Pane pada unzwisisa Mr Beast. Kubudirwa uku kwakatanga rini pamuri? Mucovid imomo. Ndopaka zvakatanga. Asi kuzva ndine mudzimu ndakaziva ndichiri mudoko. Asi veukama vakabva vazviheka. Vakashandisa for their benefit. Asi kuzviziva kuti ndine mudzimu ndakaziva kudhara. From 2008 ndada kuzviziva. Right. Mhuri yeZimbabwe kana pachida kuitwa episode 2 nyorai macomments amuri kufungira mucomment section. Ndinowatsvaga Mr Beast toita episode 2. Much love.